Lawrence. Salsa tremo. Chakamire nyevandiri penyu. Tamudare garai zvakanaka. Nyararai. Chakamire nyevandiri penyu. Nyaya ndeyekudanana nemukadzi wangu. Ndoda kuripwa nemombe 4. Uya nembo dzenyu chitupa nemarendare izvi zvaitwa kutaura izvozvo ndi Lawrence Muni kutaura kuna Trimo Tsatsa. Aripero mukadzi wako? Agare pakati penyimbo va. Zvibata sei uye ukama hwavo hwekurara wese hwanga hwakamira sei? Titsanangurire kuti makazozvibata sei ukama hwavo hwekurara wese makazozvibata sei? Pamusoro makurukota esakati vakatiputa ndakashandisa foni ndandakaika foni ndandakadai kushandisa kusvika ndabata vanhu communication ese avaitaura vese pafoni ndangandidai zvaibuda pafoni yangu kusvika ndazosipota vanhu vangu vakasiya motabhegi yavo kusvika ndazosipota svika panzvimbo vanga vanga vari mabatira akaita vanhu watosvika vari kurarana here? Ndakatosvika dzadzari pamusoro pemukadzi wavo. Anonzi ani mukadzi wako? Anonzi Purity Kandawasvika. Purity Kandawasvika. Darika unoda ukaratidza kuti wakakanganidza dara rinokurwira idzi vatambisa nguva yedare ndapo makatoba mawanikidzo ani ndizvo mweyo Purity. Mama nenguva yakadii muchirarama? Maererano nekondo izvo zvirikutaurwa vanoti chakundura kutsanangura zvakati zvibei kuti muine kunzwisisa usatitenderedze nyaya kana uchizvireka makawanikidzwa makarani kwaita hatina kuwanikidzwa apo pane chakutauridzira kunzwisisa but ungadza kuti makawanikidzwa makarara ipapo ndinoramba chakana mukadzi kuti kakumuziya kwandakaita kabasa kwangu andoshandira ndikamubvunza ndikati une murume here akati muna ndina murume ndaive naye asi takaparadzana nokuda kwezvikonzero akanditaurira zvikonzero zvacho pabasa pangu ndobva ndipawo foni namba dzake ndobva ndipawo foni namba dzangu asi ini ndakanga ndinekakura kuti akatogona ndanyepera baba ava neumwe mukomana muchikora muno waiuya wachishanda kumba kwangu ndakaenda kumukomana muchikora kushuwa anonzi Machingaudza ndikati ndoda munhu yako unoshanda kupi kumba kwangu zvanzi ndine umwe wangu anowandiwo baba ava vanogara panext door apa amai ava vakanga vatsanangura ndo pamba pavanoita sei pavanogara baba ava ndakazvishandisa zvinzi baba ava ndo pavanogara papi pamba apa ndikati baba ava vangagari apa here vasina mukadzi zera ravo iri ndakaramba ndichitatsvaga ndichizvibvunza ndakazosvika pakuvabvunza ava vanondipupura ndikati nhai baba mune mukadzi here zvikanzi ini ndine mukadzi nevana vaviri matwins ndakavabvunza zvine uchenjezvi pamudiwa vanokuza ndikuzvibvunzira ndaida kuedza kutsvaga kuti zvandataurwa neava kuti ini handina murume ichokwadi here yeti bandena chinotsvaga baba vangu vaishanda kuti ndine umwe wangu panext saka zvikuda kwakufamba ava ndikanga vane bhisho kuti vangangogara vasina mukadzi ndobva ndabva ipapo namba 2 ndakava nekudududza inini kuti ndinenge ndakanyeperwa ndakabva ndaisa mabhureki mukadzi uyu ndopakatanga kundifonera ndasanda nechokwadi chekuti mukadzi wake ane murume kana kuti kwete ndopakatanga kundifonera inini
ndinoda kuti uye kuno, ndinoda kuti uye kuno, ndinoda kuti uye kuno, izuva rekutanga ndikaramba. Ndokufona futi zuva rechipiri ndati uya kuno, ndati uya kuno, ndati uya kuno, audio yakaburitswa dare rese raive kwarakainzwa achindifonera achindiedza kuti uya. Ndikati nini ndiri kutaura, kwaitei zvane ndinauya ndoda kutaura. Ndikati ora ndichasvika kuma 5 minutes kwezvo ndiri kutaura, tinogara padhuze nepadhuze. Zveshuwa ndakaenda ndasvika paTemaruru, nzira yedu yekuenda kumba iri padhuze nepamba pavo. Motikari yangu inini yakanzwa yakuuya ndiri munzira yekuenda kumba nekuti padhuze nepadhuze. Ndobva yapinda futi foni, saka usingairi kupfuura ndati uya. Ndikati ora ndakusiya motikari papi panapa ndakudimbura netsoka. Tosangana kupi? Uyu ndiye akabvunza mubvunzo uyu. Ndikati wanga tosangana vanhu vandichiuya pamusoro pedzimba dzekwanhingi. Unosvika nini ndatomira ndaveko. Zveshuwa ndakafamba ndikadini ndikasvika mukadzi yanga atomira atovera. Ndichisvika handizivi kuti inotenderwa kuti ndiite action yezvakaitwa nemukadzi. Changa ndokumbira action. Akandibata ruoko urwu rwekuruboshwe, ndobva takafamba neni achida iso. Tikati apana pakanyanya kuita pachena paroti tinoonekwa neine vanhu pakanyanya kuita light. Handei apa nditaura nharo yangu nokuti tinodini tinoonekwa nevanhu. Tichifamba kudaro takaiswa pane tumwe tumamiti tiri padhuze dhuze. Ndakamubvunza mubvunzo uyu kuti iwe uri kundiendesa kupi? Asanga watsvaga kare rekuti zvamuno yakauya kuda kundiendesa panzvimbo iyi. Ndakamubvunza mubvunzo iwoyo changamiri musomubvunze mubvunzo kuti anobvunza here kana kuti kwete. Ndandatoni kuti kwandiri kuendeswa kupi. Nguva imwe chete iyoyo ndakamubvunza ndikati right ndauya, chitaura nyaya yako ndauya. Haana chakataura. Taura nyaya yako ndauya. Haana chakataura. Mubvunzo wakagona kundibvunza akati wandigirei. Ndikati handina chandinacho. Ndichipedza kutaura mashoko iwayo, murume uyu ndopakabva jamba kubva mumuti akabata tambo. Tiri muzasi memuti iwoyo. Ndobva ndatosunga maoko nditaura zvanzi ndakubata. Nguva imwe chete iyoyo motabheke ndakanga ndasiya yanga iri pacheni dzigejo yatisiwa nekii. Nguva imwe chete iyoyo handina kuzviramba ipapo pakunzi ndakubata nekuti akandibata zveshuwa ndakamira nemukadzi akandichitaura nemukadzi. Nyaya ndobva yaendeswa muvillage. Panodaidzwa vanhu panoitika nyaya. Zvikanzi hongu yaritsatsa kuti wanga wakamira nemunhu. Ndikati zveshuwa ndakamira nemunhu asi munhu abva pai abva mumuti. Zvekubva mumuti pane zetarapiya iwepo wekwedu kune bhonzi. Akabvunza zvemibvunzo iyo zvakare. Akawa nechokwadi nambonga ari pano zvake. Ndobva ndabva ipapo. Makuseni acho ini ndakabva ndaenda kuna sabhuku. Vanoti sabhuku ndimbabva yemuvhiriji sekubatwa kwandakaitwa seshoko randakaudzwa kunzi ndimbabva. Ndauya ndaendezotsanangure zvakadii zvakaitika. Sabhuku ndakavataurira. Sabhuku ndobva ngatisimukei ngatiende kunani? Ngatiende kuna Ishe. Ndobva tasimba zvakare nasabhuku ndandaura nayo yangu kunani? Sabhuku musana wari muno. Ndobva tasimuka zvakare kuenda kuna Ishe. Ishe dzimoto wari muno zvakare vari apa. Ndobva taenda ikoko ndini nyakunotaura futi nawo iyoyo. Iwo wakanga wati ngatitaurirane musaendesa nyaya iyi kuna sabhuku kuna Ishe. Ndokutanga wachiti ngatipedzerane kuno. Uyu mukomana akamboti ini ndikuda mombe naye. Tipa kutaura saka uri kuti chii chakunzwa nepfungwa dzake achitaura chitose kana ndara watita minyama moto kuita tosunga ndari vanozokuregera zvidaro kana chindira ndira kundirambira ndikutoda mombe naye. Ndada zvakanaka mombe saka ndadzi kuita sei handadzi kukupa ndaipinda kuti arege kundipinza patsaona asi ndisati nyaya yangu ndikwada kuendesa kubiri. Ndo zvakaitika changamira. Saka nhasi nyaya yangu iri mumaoko asabhuku. Iri mumaoko aisha wapedza kuigadzisa wachazotsanangurawo zvikamuzvako. Ndatenda zvangu changa. Asi iwe ukatarisa uyu anoda kuti arara newe kwenguva yakareba uye zvisingachaverengeki. Wapabatwa ipo atsanangura sekudaro. Tsanangura Ishe wangu pakuinema andinakusangana. Saka anopenga here. Ishe wangu ipapo indatanda kusangana naye ndochokwadi. Mambo Ishe ndidzimoto. Mambo ipapo ari kundinyembera ndakurara naye. Achikukunyembera nei? Bonzero charo kunyembera. Mambo ini vanhu vari kundinetsa ndepekuti si akanondidhonzera kanondisa pasi pemuti pamuno murume wangu edo panga ari mumuti aine tambo. Iwe andina kumborara naye kana tinotaura kuti ngadescribe Ngengo yako iyo. Makasununguka mama. Makasununguka mama. Asi iwewe waiziva kuti
uyu mukadzi uyu. Kwete ndakamubvunza uyu akati inini handina murume but akasiyana nekuda kwezvikonzero, akatondipa chikonzero chacho chekuti murume wangu ini akaita girlfriend anenanzi nenikunzvikunze kunzokundozaruzanzira ini ndiri free. Chinova chini ndakaramba ndine doubt kuti ane ndogona nechikunyeperwa. Ndakasvika pakuzomubvunza uyo ari kumba kwangu ndati iwewe une mukadzi here? Ngei wakakonekta vanhu vairi wausingazivi? Kukonekta vanhu vaviri vapi? Uyu watonga usingamuzivi. Kuti ndizive uyu mukomana uyu muchikwadi sei? Kati wakazoziva sei kuti mukadzi wake uyu? Ndaitobvuraiti zvakanzwisisa pandakapfuura nerod ndakatakura matomatoes angu nerod ndakaona paine vakadzi vaviri, mumwe mugiant neuyu. Saka ini handina kuziva kuti mukadzi wake apa ndeupi uye ane mukadzi here kana kuti kwete zvababawa zvakuda pamba apa. Ndotsvagiridzo yandaita kuna baba apa. Iyo tikati describe mburi yako unoidescribe uyu akasununguka mama. Akasununguka. Saka angadescribe chiro chaasingazivi here kanewo mama. Ngati ndati angadescribe chiro chaasingazivi here nekuti tinoda kuti tiende kati uchaenda wobuda odescribe wobuda ondoona kuti ndizvere kamusandizvo mambo ndo pamunozobuda nechokwadi kana chokwadi saka odescribe akasununguka. Akasununguka mama. murati chauya Tsatsa tichitana nyaya imwe votaura kuti taura zvinhu zviri pachena, taura zvinhu zvakaitika usatatamutse dare unozopadare futi hasha kana nemutongo wako uno hauna tsitsi nenyaya kuti uri kutipoteredza kuti bona nyaya iri pachena chitaura nekuti iwewe kuenda pasi nepemuti zvakutoda kuti wakaenda pasi pemuti nemukadzi wemunhu wakanga wakuziva nekuti wakanga waita maresearch ekuziva kuti uyu mukadzi wake wozoenda naye pasi pemuti iwewe uchiziva kuti mukadzi wemunhu. Ipapo chokwadi chakanga uyana kutsananga zvetu mukadzi wangu akadai. Aiwa but unenge watotaura kuti aiwa unozviziva kuti ndakazenge waita maresearch ukaona kuti aiwa mukadzi wake. Kutsanangura kwaakaita kuti akati mukadzi ndinaye nevana vaviri. Ndokutsanangura kwakadini kwaakaita pamusha panga paita vakadzi vaviri. Saka ina handina kuziva kuti saka iwewe kuti wakaita research yako kuti ndakanga ndichiona kuti anenge ane murume andito research yako kuti wakaita saka it means kuti waita research ka unenge waura kuona kuti murume wacho ndo ichokwadi. Saka murume wako ana ndo pakubuda kwakaita baba apa. Aiwa tirikupindura mibvunzo yatiri kukubvunza mibvunzo iri straight. Iwo wati wakaita doubt. Pandakazoziva kuti murume wacho ndeuyu ndepandakazobata. Ndopandakazoziva kuti murume wacho. Saka wakangofembere sorry mama ndira kubvunza vangu avo kuti vanogara kure nekure zvakaita sei? Munogara kure nekure zvakadii? Mungiraini rimwe chete? Kana mutakundaisisa panapa neku mutara panapa nekuvefactory muroere mushi ivillage pamba peuyu unopaziva here iwo handipazivi ndakatovaziva true nekuti avo vanga vatodaidza kumadomasi shamwari yangu ndiyanekandaiudzwa kunzi idaidza umwe wako kuti andibatsiri kuti ndomadomasi sizoenda singazivi kuti ava vanga nechipi nechipi nemukadzi wako samusi wakafona ndomusi wanotanga kutsvagudzana kuti zvinhu zvakafamba sei. ndaikamutidzoti zvouri kuramba zvese zvokutaura izvo ukuti here hakuna kudanana nemukadzi wemunhu iwo wakabatwa uinaye zvouri kutaura hako zvese zvokuti wakazodii ukadii uri kuramba here kuti wakabatwa uine mukadzi wemunhu zvishuwa kubatwa ndakabatwa nemukadzi masati takuti adescribe kuti nhengo dzako yako yakamira sei then tikaona nhengo yako zvirizvo dare rinoita sei handizipa murima aiwa kati iwo titaure nekuti haangafemberi
iye haasi kutombota kairi katataura kuti ndinoiziva ende takarara newe kakawanda apa iwe kuta kuti takangomira chete zvichirwa kuti hauna kana pawakamborara naye handiti sevataura kuita but akugozoziva sei nhengo yako iye asina kumborara newe pasina pawakambofugura bhurugwa rako bvisa bhurugwa rako ndopandatsanangura mambo akasiruka kutsanangura imozoona umbo kuti chokwadi kana kuti kwete ndozatuti taona chiri chokwadi zvinorevei nokuti toda kuti tiite mhikoka mundipaini mutongo wamunoda mambo kahazi baba zvirokwazvo nyaya iyi yakambouya mumakomero mukomana iwo mutaura naye kazomuti simudzaizwi mukomana mutaura naye kazomuti avauno mhosva idinorinoripa tikati ishe madziwa taura zvemunoda panyaya vaine mwana chirabati vomukadzi wangu ishe vakabatsiridza vakandisiridze nyaya sezvangatoano kunoku mambo akatitsobvise mhuri imwe chete kana munhu akabata mukadzi wechi wemunhu tikabvunza nakubatirwe mukadzi akati ano endaide mondo yeina tikati asiri kungokwambira achikugoni padare redu unoda here pamombe imwe chete akati aho pasainiwa kati anotibhadharana saka pamazuva ekubhadharana apa ndokwazoti anenge akazoposa nezuva rimwe akazojamba iri musamwati anofana kubhadharana ukati ano inini yangu ngatoendepi ndikwafananga une chitsotsi nyaya yakapera iyi uyu kubata ana usabata tingatore nguva wakatoda chokwadi kuti achidescribe kuti nhengo yake yakaita sei yakachecheudzwa here ihombe here iyo hombe ndeipi yemurume wako newe chikomba ndehombe andi yakachecheudzwa Changamini. Ndawaende kuti wandoona kuti dzakasiyana zviri. Ine kamhoko pamusoro. Mchudzi watakamboendesa kuti achinyepa kuti adzova kuti ndandimbotra. Taenda nemurume yake yakakura wani haina kuchecheudzwa asi inzvo yainogara yakavhurika kare saka ndo inonzi nzombe manje ndo yake haina kuiswa chiro nini chake saka zvakangofanana ngoti inogara yakavhurika yakatocheudzwa mukubarwa description yako mambo yangozvigadzira yagari yasvika pana mambo ndokumbira umwe kuenda nawo futi zvakare mambo ndokumbira umwe kuenda nawo zvawaona tamasiva mambo sezvaari kutaura ari kutodaiwa hai yakanaka itai kuti ite tikati isusu hatiiti izvozvo izvo saka akutsvaga vamwe vaanondotaurira zvokuita saka zvamutaura kuti mhosva yawakaparira kare saka yawakaparira hauna kutsvaga vakutenga no pano hapatengeki takubata nemhosva wakarara nemukadzi wemunhu
uyu haana paambo mibvunzo yake ende akari kupindura ipapo noti zvekumbofunga kana kuti zvekuti aite sei. Ende arikuda kuti akarara newe kakawanda ende mhosva waiziva kuti mukadzi wemunhu. Naizvozvo tinoti dare ipai mutongo, ipai judgment, angavabhadhara chii. Achakanere nekutenderedza dare achiita sei achiramba nzoni yake ndabvise nato mombe kana 2 pakune wakanyengera mukadzi 1 youya kudare kuningura makumbo evanhu mumasango enyika. Kama mbutizo tinowirirana yabva kutaura wokutoti mbiri dzinoenda mutemo yaifanira kunge iri imwe chete, asi nokuda kwokutenderedza zoita mbiri. Yechitatu ngeyedare yokutoti mhosva yake yakapara akutanga kuda kutaura uda kutenga madzisha. Auda kubraiba mamazviisa ipapo kuti anga akuda kubraiba madzishe kuti ndiregererei ndokupai mari mundotaure zvisiri. Saka patori nebribari anobvisa 1 kudare obhadhara mumwe 2 dzaanobvisa kune murume wemunhu. Then makosi ako imari masamoni ako akabvisa mari 60. Nazo wabvisa 10 ita 70 mbudzi 2 kana $70. Right, unozvibvisa ne Shendo kutungiwa handizivi pamwedzi miviri ndambotsvaka kuti 2 months to pay. Kana asina kubhadhara mushure memwedzi 2 unouya then tena unotora zvinhu kumba kwako. pamusoro kana ndapindura kuti mwedzi 2 ndangosima pamupatsa kuti $70. Aiwa, munhu une mhosva kaiwe usafunge kuti waenda kudhisira mhuri ye1 wanokuseenzera for that matter. Uzive kuti une mhosva wodaidza murume uchimusenzerwa kupari kusenza uchienda uchindosvira mukadzi wacho ende hauna kumusvira ka1. Saka iwe ndakupa 2 months to pay. Uziva kuti mhosva kana asina kubhadhara pa 2 months uyai so that dare riende kundotora. Hapana chidefault kune kwangouya dare roenda kunodi ndotora kumba kwako. Ende dare kana rakuenda unogara kupi? Dumburembizi. Right, Dumburembizi kunoda mari yekundotora kana asina kubhadhara $280. Okay. Right. Saka woziva kuti mhosva yawakapara haisi nhapetanga. Rinoda rinogara takataura kuti ngoro inopedza pfuma. Zvatendereka kuti ngoro inopedza pfuma yako munhu. Saka ona kuti wandobhadhara. Saka bhadhara pane extra charges dzevakomana wechiketi. 2 months to pay. Isinga imweni.